Venye dzakasarira vatadzura pamuya. Nababa tochibasa kunamisa maoko anamai kuisa mupururu. Handei pamwe chete. Pamidzeni. Uyu ndiani? Wauyu. Uyu muromo uyu. Ko uyu shisha uyu. Ana ukama. The next drone and next. Shisha uyu sema. Pane rude rukuta. Ine mazivira yangu indesira next drone and next. Hapana nyaya yakati kwa. Inini kunzwa uya achiuya. Komani. Pamusoro ngati uyu machimbura achiuya kumba kwangu akandiona ndiri kugati itoshanda mumadomasi ugati akanditi abata uyu kuchidumu aine mukadzi wake uyu ndozivira ndinoita inyumba nyaya dzataurwa azotakazagarwa nasabu kwa maminesi akawapa pamaminitsi yangu mai ava havana kuya vakati handitongwe nasabhuku handina sabhuku pamberi pavo ame mawainani mwana mutsvakeupa mwana mawainani mwana mutu chimbuvembo abatora babachi alright amai makaende kunasa kumaunzi we ana vanambonduze wakangoya kuti vanhu vakangoya pamba chitanzi mukudiwa kudai ndikati kokudari kwacho kunoitwa zveyapa vantu makaende handina same stuff here tinoda kuti same masabhuka ruva richiro indiwana kutarisa indadapasoroamai ende murusaini amai simukai manini inda notava kuvhireji vari kutaura kuvhireji chokwa chiripo chakadai kuramba ambodambudzorira vakawanda mukati mwaatokuna sabhuku sabhuku anobhadharwa mari negavhumenti yokugadzira zvinhu zvikunetsa munharaunda wakaenda kuti kungoita wangwara tinongokubata munozoti zi very easy kuti eviction iitwe munhu anonetsa munozviziva toda kuti tikirarame zvakanaka tisinganetsani sabhuku ndiatanga aziva kuti mwana wakakurwara mwana wakakanganzirwa ndizvozvo mozouya kwamambo inini zito rangu ndisabhuku amaitaura nyaya iyi zvanyu zvamasaina kuzondora ndida kutaura mutombo iyi asi pamaudzwa imimi kuti ndinoda sabhuku same stuff iyi pamusoro ini vanhu vakuenda nokuti sabhuku acho akantuka isaka sina kuenda kudari kwake sabhuku akatadza makataura makona sabhuku handasina mari yekuya ndakavaudza muvhileji medu nyongo akaudza vanhu vanhu vanongotsikiridza nse kuti ndeukava pafeya aisire mbudzi yavo isu amai makaramba kutaura zina basa last time makati pafeya last time kuzomaitaura izvo unonyinye pastage makadi kuenda nokuti sabhuka hatunge wega ane komiti yake vanhu 7 masvika komoti aiwa nyaya yangu ndisabhuka imimi ngoteererai nokuti hatichasei hatiwirirani munhu ane right yekuti kuti anzwikwe andinozve tioneka picture yavo kana kuwanika wakamira sei ndakakuenda katwandaisava chizokuongoeka munyeperi pamusoro mbai ndingati mbaiwa chikwata chanamai through uyu murume uyo anogona kutipurira tamushedza uyo akauya ava maya ndokuti mashoko zvakanzinani handitongwe nasabhuka kunyeperi zati padaro ana amai vomuvhileji vakasumuka vakati kana takuita stubborn kuna sabhuku
kuti auye kudare kwasabhuku ichitora varume vevanhu vakasimuka vakasvika pamba pava havana kuenda kangodzana mai ndakati musarova musaite noise havana kuuya mai ndakati kwamuchaenda ende muchauya zvamuchamisona sikuya kuno kuti vazouya kudare vazouya mbudzi isire njenje handisi mudzi wembudzi mwakasvika kuda kuna mudzi tinokona kubhadhara varidzi vadzo zichienda vamwe unovaonza munhu ati chifimbavha uya unongedzere chandinacho kumba kwangu chakabva muumambo unovainongedzera isu tinongoripira mhoso munhu achitora chinhu chakachienda kumba kwamai mamai sabhuku atadza kupa chapuku ndiapangu takaita nyaya yei uyu murume uyu mamutakurisa secheku kada kufamba nenyaya sabhukuteera nyaya yemwana uyu akanga akatakura chikafu chake vanga vatakura chinhu 2 kg yembamba here nemvura nemanepi zvakamuremera zvokubatisa murume uyu kuenda kukwake nyepera me ndo zvamukataura inadaro zvakandiremera noti ndairofamba kangoti ndipendi kutakurema nokufambisa noti kwanduka muri kuenda kure nepamuchiri ndo zvakataura asi muri manebhasi aitakura good neighbor ndiyozvo masuka enyu muchiuzere lastidani vakatini aisekretary ndikuda zvaizva vakati zvairema eka zvairema vana nembunzo uichikumba ichi Chike mbambaira kanorema. nemwana musana Musati mambotsiga kugomba makamera. jeje nyaya dzakasitangisa vakaudana peni kana mwana asina mubatise avauya avauyodari kwasabu kwamaya uyu anouya asava avauye zvanzi chienda unotaura navo indakanzwa zvakawanda muvhireji mandakauya ndikaziziva kuti nyaya yeshuwa yakandai ude muti yachasvika unoramba chete asi iwewo dzichienda kugadzira vhireji yako muvhireji mako mese muyembe varimo vanoziva nyaya idzi kwadzikabvira ndotanga kudai kuteerana kuenda kuye takatanga muvhireji kudanana kuvanhu vanhu vaitaura vakasava vakataonza havabvume shuwa vaibvume nasi vairamba ndiripo pano iwe ichienda unogadzira nyaya yako muvhireji chairman amai ndakakushedze udari kwangu kusohwedza munouya toda kuti mambovanzwe munouya here ndakakushedzai ndotenda mbai hausodhirejista unaro ishandise panouya vanhu mameetings akudererwa kuti hamuse mashandisei munongoungadza vanhu chete vaungadza vanhu vavati takanzi zvakati kwamambo kukuya vanhu vanobaya dzokai kudzimba zvatopera usai hausodhirejista ndobasa raro hapana sabhuku masabhuku mwe nemumwe muzoti munofanwa kuita ripoti munoziza masabhuku ari muno mandiri munofanwa kusabhita ripoti kuna mambo oto ripoti yake kuenda kuna da inotaura nyaya yemachild marriages nyaya yemhirizhonga zvinhu zvese izvozvo handii izvozvo kune zvimwe zvinyunyuto zvamusingakwanisi kuudza majekereka simunogona kuzvisa muripoti ini ndotarisa ndobva nesokuchi inonopo da ndozvikupa mavanichi apa nditanga nawana akambondipa iki totone format yekuripota naye handiti toti zvinhu zvedu zvifambe tirambe kumagrassroots ndokunogadzirwa nyika musanyepera vari kutaundi vandoziva kuti mimi ndimi nezvirongwa zvazvirikuru kunyepera saka itaisa izvo amaenda kunopinda muzvirongwa zvevillage meeting mazvizwa ngatifambe nenyaya murume wemisire mombe imwe chete gumbowo wedu hatina kuti tsvikita una kubuda zvakati tsvikiti asi tingoti mukadzi womunhu wakarowa wakati amaifambisai nyangwe mamukwidza makati wakuona kuti wakudzoka hauna kubaya unonge warowa wakakwidza makati asi wazonota wakakudzoka mashure aona ari uko anongoti
amaya varwa magarawo nababani ndomete kumafamba zvakai ini nandirombo asi ndakuona uchirova chikidza makati ndataura chiti samuisire mabekozi pamusoro mambuyo ndikukumbira kutaura zvishoma nganawidzidza abva kunodaro ndavabata naye iva ndikaenda kuna sabhuku sabhuku akauya akanikomiti sho yakavherifa nenyaya dzekuti nyaya dzamuzvibva dzaitika ndai pasabhuku asi chakazondinetsa nechekuti amai apa ndakabuda chino unoudza mukoma nguva chimwe ndi zvakatika kumboko kwangu ndikuya kuine ndaukandira kumba kwababa saka pandakaona kuti ukuya kukanda ndikati kuti ndikaenda ikokwiyo nditongindira unotsvaga dzimwe nyaya sezvo uyo havanobva vakasikumba kwani pangu kufamba kwandikaita se pandikaita ndaenda kwachimombe amai avanhu vakazituma mwana here kunotora mazai ehuku yei kuti ndanda pungwa kuti pungwa kuti huku yei ndozonoibaya kana kuibvisa pamba sezvo haisati yambotita huku dzangu kuti dzinondokandira kumba kwavo kunga ndichidzoka kubva ndikasakuona amai vakagara pamusuwa amai vakagara pamusuwa achichema kuti komukuchemei kanzindanisana naamaiwo pamba apa nenyaya yemazai vanipa mazai 4 vanipa mazai 4 ehuku asi huku yanzi yanga ane 2 weeks chikandira saka vanesana amiro kuti ava vakati ndarohwa nemwana wababa apa mukomana vakarwa nenyaya yedu andingotaura kuti aiwa ngati iwe wabata chikomba isuti chikomba chako iwova hauna evidence yakakwana handiti dai usina kuwanza hasha ukarova munhu waita sei waziva mafambiro enyaya taigona kusvika pakanaka murume tinobhadhira mombe imwe chete tinobhadhirwa rii taurisa kana mudzi kwachena ukubhadhira mombe ngani uchibhadhira kuziva zita rayo ana kurasika kasi akuziva mukumbira kwenguva itsotsi apo kunyukaika akuziva musha yake kasi chandinoziva ndekuti uchabatwazve munoziva kuti kwanyama kuno munhu akatongwa kairi atongwa nhasi nenyaya yemukadzi womunhu mukadzi andonorayirwako amutera saka ndikuziva kuti ndichakubata chiti 4 mombe kana wakuzouya takuzipinda 5 kasi nhasi misire 1 obhadhara mari yedare yavo ndawakabhadhara ndizvozvo iyoyo hainei unonamiswa 8 jeji kwamunogara kuri unena mari kuna anjenji swa 8 swisandi 9 o'clock unopa anjenji 8 o'clock mari iyo 9 o'clock iwe unotoka kuna anjenji na 10 wani awa iyoyo hamusangani asi tinoda magood neighbors ende amokumbira redo nauyu izvozvi amwene unozviita kumba kumbirirana izvozvi uyapa unotora mukadzi wako unokumbira kutoka ndiobosi zvinhu ngazvidzokerese zvazvanga zviri chiwirirana maiwirirana ii taitombowirirana asi apaakaoera zvakawandisa sakanakatomira kuenda kubva kwababa sho samchawirirana ndikumbokaona saka makumbira rege zoda kuti fambidzana isingabirane minda iwe kumbira regerero kumbira regerero machingo zvandakaita kufamba nemadzimai enyu kufamba kuna kuipa mafambiro mazvinzwa kwamai amuri kumbira amai baba regerero weiko ugara mesere unovadzimai vangani vane 2 ane mwana ngabude naye panzi ndakambenge ndine 2 asi vamwe vacho vakaenda ndindokukudzai mukadzi wawane 2 akara sabu ano vakadzangani vamisoromai inini muregister mangu nyange zvinozikanwa nekuti uyu ane mudzimai wake 1 upi uyu ari muregister mangu aiwa isi ishuyo kuti mangadzana kana mukuziva kunyenga murume wenyu aiyo kana iye akandiudza kuti ndine mukadzi achienda kukondoti hana mukadzi anogara naye mama anenge asina mukadzi
ane mwana saka ndoti hana mukadzi ende achitoenda achitombeta kana vhiki kana mwedzi saka ndoti hana mukadzi urikuona zvisezvo urikuona zvikuitika zvidai toda kuti mubatsire unomwe mukadzi sununguka kwete kukwana kuchienda nouchinda kupi aiti pamusoro zvaitika mambo ini ndinohodha mapurasitiki zvozikanwa nezirejirese kugrendero ndichitengesa saka nyaya yakabvira pakuti ndandine motorbike inini saka ndaenda nemotorbike ndinohodha mapurasitiki kupi pakafa bheki rangu ikoko ndichidzoka ndichitora mari unga ndikazotanga kushaya mari dzangu pamba saka ndipakabuda mashoko kuti mashoko ndakazonza kutaura nhambwe yangu ini kubva kunzara bano mukwasha muri kupi ndikati ndiri kugrendero kanzi muri kuitei mwana wangu mamusiyana naye kati amai ndiri kugadzira bheki rangu rakafira kupi kuno pakatanga nyaya yekuti anzi ini ndine mukadzi wandikudana naye kupi ikoko ndi mukadzi vacha kutaurwa izvozvi kunzi ndi mukadzi saka izvozvi uyu ndinotengesa izvozvi kumba uya tori kumapurasitiki andototengesa pamusoro mdududu unogadzira mazuva mangani munhu atatuisa atigadzira mdududu kana vanhu avauya zvakavanzika zvokuisa zvabuda nokuti havagoni kuti vagadzirisa vega vari kukunda kuti unogadzirwa mama yakakura sei ndikandikupindura amai zvinodhipinda nedambudziko riripo handingazivi kuti agara achiteba zvinodhipinda nedambudziko racho pamusoro agadzira haana kuya nawo mdududu akausiya ndobva auya ndobva akuti kumba ndikaragadzira mdududu ndobva aenda ini paakatangadzira mdududu anga ane mari anga nayo ndakatora mari andakatora inga iri muhomwe trausi ndakati kuenda kugadzira mdududu kungoti munhu paangu yapadiki padiki simudududu ndobva ndaudza bari nati ende tese tinodi tinogadzira mdududu akuenda vakati iwo hapana kwanoenda unondorohwawo manje saka ndakataimira paakabuda tina munhu ndabva ndatora trausi ravo ndatora mari anga irimo $50 ne$20 yanga iri kuhomwe uyu ndabva vauya ndobva vageza kwakuri kuseni ndobva vatotora secho yavo ndobva vaenda amiro vange vafamba navo nepaya nekuteletu ndobva tasa muhomwe maona hamuna mari ndobva vadzoka kumba ndobva vati ko mari yanga yanga iri muhomwe iri kundikati ndamari yeni zvikanzi alright ndobva mhere kuvatanga kufona hama dzangu achiti mwana wenyu atora mari yangu chichichichi achitaura ine hama dzangu ini ndandiri kumba ndobva vasangana nagogo munext door zvikanzi amai tinotorera mari saka vantorera mari ndikuda mari yangu danda kunotora mntu zvikupi ngilende shiwakaya gogo yakati amaitino ndanza murume wakati akuti watora mari ndikati shiwa atora mari asi kutoziya ndatotora mari nemaki yacho mdududu achitoaudza ndobva ati ayo iwe chimupa $20 wampa $20 oenda kutochi mdududu ndobva ndati alright ndakwasa pa ndakashedza mwana ndakashedza ndikati nodi nopamba tinochi mari nemaki yemdududu ndobva vatinashedzewa vashedza ndobva vaenda vakaenda vhika mhino nemanhu nekumhiri vachigadzira mdududuyo ini ndakangogara kumba ndichifona hama dzangu ati nokunonga hako ndosana kufona chiri foni nanzikana ndoramza bata foni yavo pandizozvivandiona foni handizivi kana izvozvi kulokono handizivi nolokona sefoni yavo vari pako handombozivi ndabva ndadii ndadaro ndobva vadzoka ndobva vati vanhu vakati 2 days 3 days mhino pamwe zvongaurongana nevakadzi handizivi hanzi hama tino ndafunga kumwira mdududu wangu ndikati afunga kumwira mdududu zvandisi kuziva ine zvikanzi ndo zvandafunga shuwa vakamwira mdududu wavo vamwira mdududu wavo mari ndikaona mari chiya nemurume andobva ati mari iyi ndikati mari tambudzei nokuti baba mari hobhe arikana hasi kuziva kuti kuenda kuti tambudzei izvo bva watambudzika ndabva ndati batini kana watambudza mari saka mari ndatigovane zvikanzi iyi mari haunei nayo mani ndobva vaenda nemari vakaenda nemari kumombe yakatatsaka pamuhomoda ndobva nanaye kumombe ndobva adzoka ini ndingozviona kuti baba vane mari manheru vachadaenda kuchechi ndikati aendaeni vakadaenda tike ndikati daenda chechi hakuna mnaenda chechi wabva vadi vatotera ndotaraka amheno ndakangomuka kusera chitanzi amaitiyo ndashaya mari yangu ndakadisa mari muteleti ndomanda ndakabva mari ndashaya mari yangu muteleti ndikati mari muteleti zvikanzi yakuna ndobva ndiyana ndobva ati yedza tsoka ndobva ndaedza tsoka zvikanzi tsoka yako ndobva ndinokura tsoka yangu zvikanzi ndoratondogadzira munhu adi aba mariyo shamai amai azva kutaura kaichokwadi ndisakupisane iyo ndonozabutsa wakapfeka kukura kayana kuita hombe ndiwe andizotati zvaunozisa ende unogara zvakana mudzimai ndakupa kuti unomwe mudzimai here handina ndozvavanongoita zvaunoita vanongoita handina zviro zvamuri kuitwa zvozvo
Usabe kumukadzi wangu ari no. Usampe dzimwe kwa msupa. Funga ye kuna chene mafoto emukadzi akaiti do baby ro simukadzi. Achindradze ni. Papo mashoko yeye ndakazotauraga mufire mungenda babata. Mashoko yake. Uti phone Phone yacho mafuta yakaona mafuta ya menini wangu hivi. Ukandikafikira chiba ndiro kugaza mtutu wangu waita mtutu wangu ngwa ningine hapo akadirika hapo. Waita zvokwaro Mafuta wakaona veki. ndani. Mafuta ndio menini wangu. Menini wako mukadzi wangu. Muningine wa mai. Wakapatana Zai naye. wako azize kuna menini. Menini wasi. Wasiyo. Saka wako kwachiwa amai zvokuti ndomuzima wako. Akazozvira kutenga bhedha kuda. Mukadzi yakasimba. Vanhu vakati kutenga bhedha kuda. Chakasimba mukadzi zvotokanira chifamba apa. Mukadzi shuwa. Vakati kutenga bhedha kuda. Tozosiyani naye mukadzi. Aitase? Asiyani. Asiyani. Vakati kutenga bhedha kuda. Nokuti Amero akasimba. Kutenga bhedha kuda. maitino imamuna kusimba. Ndaposimba. Iye chinthu dzotabvara ausi munhu ndikoye. Pane vanonzi vakadzi. Anondiudza kudaro. Alright. Jenji. Ngatigadzise chidaiso. Jenji inogara pasi nevana wako. Aminaka. Iwe uri sapo. Wani sapo kwa. Aiwa pane pandombotsana Unotsana bravo. Ngatikataura. Iwe uri sapo kuma kwa. Vana vako novazi nounhu hwavo nomuitani wakomana unongoziva unhu hwavo kana vavuri mbinyuko nozoti apa vakuri mbinyuko andizvo ndakudzorera nyaya iyi and ndanoigadzirisa nokujoisa bugwechi zvinhu ndinongotiwo nyaya iyo igadzirise futi ava vanhu vanogara zvakanaka iwe bhadhira mombe mupei tsona kudya kuti madiridzire unowana mari munani mise april ndazokangana zokera kugara pasi nevana uyo mwana wembako kasakufunza mukadzi wakabata mukadzi wakauya nechimbako ende mukadzi mwana ane bitterness hamungazoone zviri bati mwana ane bitterness ukaona mwana kuti anaya akasimba akuta kukurudza mumwe mukadzi ibitterness pamwana kwazvinozvindoa ende unogara naye pasi pamusemba iyi aiwa mirai kandifunga mubairo ini ndofunga matsanangura makati ndatungamirwa kumakoma handiti mai ava vanotanga kuvaona handiti vanotendeseka mai ava nyange vakatadza pane rimwe rezuva mai kanda kunyeperai mutakura mai ava mombe dzaenda mumunda dzadya manzo vakakanda ravo kumuridzo mombe zvakanzoona iwe havauya iwe teerera Pamusoro sakubata akurabota vauye. Vanotuka. Sabu vanotuka chituti chekuti kana enda vakatituka kundisiya asina kupfeka. Sabvira vakatituka zvokuti manditi ndinovagara navo pasi ndokurukura navo maproblems epamupapa avo yavari kunetsa ndoziva nemaminitsi kwamatenda mubairo kana vasina kumaminitsi ndichimboita zvekumba kwenyu amai vanokurwadziwa vanozofumukawo zvavoenda zvona asi kufumuka kwacho kurwadziwa nezvikuitika ndezvi nokuti wakwanza uri muchimbonyarana maunyarana ndizvozvo manzwa mai tinamirayo manzwa awaenani awaenani mwana ana uri mwangu muri tu samawirirana nemukadzidzira zvakanaka nasa sumukai